After the ZRP police issue a statement inoonekwa incident yakaitika ichinvolva a Chinese national achishuta kana kushuda a Zimbabwe national kulowa gweru at a farm. Panapa tinoona kuti vanhu vaiva vachikomenda pathis situation rinyazo kuonekwa kunzi aiwa hapana fairness. Zvinyazo kubuda pachena kuti aiwa vakomana zvinyazo kuonekwa kuti nyangwe nemapurisa acho vanototya kutohandla the issue noda kwekuti iri kuinvolva these Chinese individuals. Not over subscribe or like or tap the bell icon. Tuna vakomana Mchinji Radio vanoposta this statement rakaissuwa nevakomana veZRP police vakudanyura chiti the Zimbabwe Republic Police have a responsibility to save and to protect all Zimbabwe citizens. It seems they are eager to explain away incidents where Zimbabweans are attacked by foreigners. The moral equivalence is sickening. Most Zimbabweans are unarmed. How come Chinese national in Zimbabwe have easy access to guns? Like they say, you cannot take a knife to a gunfight. While we don't condone workplace violence, we believe all Zimbabweans deserve protection under the law. The abuse of workers by foreign investors should not be tolerated by any government administration. The police can do better. When such incidents occur, the police have a responsibility to go maintain peace and ensure everyone is safe. Is it true that the police shy away from these Chinese construction sites because they know the Chinese employers are armed? The police would rather arrest unarmed peaceful demonstrators. Thomas Kamara togona kumana Mchinji Radio vachichallenja aiwa these ZRP police vachiti how come kuti aiwa mapurisa aya anotosvika kutoarresta these Chinese notanoza kuti aiwa machinese aiwa vari kuuya vachinzi ndo mainvestors ari kuuya muno munyika but onekwa kunzi vanenge vachitungamirwa nevakomana vekuarmy kana vakomana vari kumusoro uko zvatikuona kunyange nemapurisa acho ari kutotya but in the first place macitizens anotonzi hamutombofaniri kutomboonekwa kana muri armed kana kutofamba nebanga chaiko chaiko but vakomana vekuchina vanobvunza kufamba nepfuti. Zviitikwa zvatiri kuona kuti macritics they are against this motive. Toziva mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section yedu, so subscribe or like, so turn on the bell icon.